Pamakapedzera kuenda kurukova. Mudzimu unoera wakati. Tarisa mangwana. Ukambotarisa ichiripo here. Timbo nhatu. Ndozvinoita kudenga. Makakomborerwa. Kusafa baba. Hakusi kuchenjera. Kunonoka kufa. Ekuda kwa Mwari. Wereka kushanyika. Aye. Kuimba kwemidzimu unoera. Hakuna kuti wakachenjeraiwa. Achida upenyu. Akatoronga bhaje. Kutaura kuti gore rino kutenga dzimba 9. 15. Dzanobara kuti titenge. Asaka bhakudu mukaka iyi. Kuti gore rino kutowedzera semarunda vashanu vakristo akainda asina kana mumwe chete. Timbo nhatu. mumwe akatoti gore rino ndoda kuti ndigokumandiye upepewe ndebvu. akaenda dzisati dzabuda. Timbo nhatu. Baba wandipa kutaura. Ndatenda zvangu. Tendai mudzimu unoera. Akakuchengetai pamusoro penyika. Hakusi kuchenjera. Ndatenda hangu.